Kwaziwai muri Zimbabwe inondoitwa Simple Solid from Solid Records Zimbabwe. I think 2 weeks ago ndine message yandakaisirwa nemukomana anonzi Agent Kamulesi from Makondi Chiwit from Marsh West ane 28 years old dzekuberekwa anobva kuvillage Dambarare 2 kwaSabhuku Gugugu. Mukomana uyu ari kuti ane zviri kumunetsa muupenyu hwake, atambudzwa nezvinomunetsa, saka ndo zvinhu zvaakaisa message achiti anotsvagawo maporofita kunyangwe n'anga dzinokwanisa kumubatsira zvinongoita kuti dambudziko rake rezvinomunetsa ripere muupenyu. Saka achatsanangura zviri kumunetsa muupenyu hwake. Kana pane vanokwanisa kumubatsira tichaisa namba pascreen, wana kubatsirwa. Taura neruzhinji rweZimbabwe. Ini ndoti kana ndakarara zvezviya ndinonzwa tanga kunzwa madzikirira anonga achindibata zvekuti dzimwe nguva ndinenge ndisina kunyanyorara, ndisina kana kukotsera, ndingaitozwa kuti zvinhu ndakasvinura but pane zviri kuitika pandiri. Ndinonzwa zvichiuya zvekuti unopedzisira wanzwa kuti apa chinhu cheshe pane something chiri padhuze pandiri zvekuti ndogona kupedzisira ndanzwa kunge ndagarirwa, kana kuti dzimwe nguva ndogona kunge sekunge ndiri kufambwa nenyoka, dzimwe nguva kana kuti ndinenge ndanzwa kunge ndabatwa nechinhu chakaita sechine nzwara, kana kuti sekunge zvinoita kupurwa zvezvi. But zvanenge ndichiita izvi ndinenge ndisina kukodzera, ndinenge ndichitonyatsozinza kuti pane zviri kuitika pandiri, ndizvo zvinoitika. Saka zvane nguva yakareba sei zvichiitika izvi mulife mavo? Apa zvane nguva yakati rebei nekuti zvakutosvitsa about ma 13 years zvakusvika. 13 years? Ko wakambotisai kugara pasi here nefamily nevabereki kuti uchiwatsanangurirawo dambudziko rauri kusangana naro mulife ukabatsirwa? Vabereki ndakagara navo pasi, vabereki kakawandisa kuti vatsanangurira dambudziko iroro. Dzimwe pamwe pacho ndakazoguma sendisavati pamba, ndakutotiza kurara pamba, ndisarare pamba. Ndofunga ndakaita kana 2 years dzese ndisarare pamba. 2 years usingarare pamba, wairara pai? Ndairara nekumba kweshamwari yangu. Pane shamwari ndembotamba naye nzvudzi. Tese iwe waenda unorara kumba kweshamwari yako, zvaimba zvakupa freedom here, zvaisatere zvaita sei? Pandaibva kumba ndichienda kweshamwari ndaifungira kuti vamwe hazviteveri, but zvaingoita the same. Zvaingoita the same? Zvaingoita the same, zvaingoramba zvichiita zvemazuva ese, zvekuti ndanga ndisadiwa nehope, ndaida kunondorara masikati. Masikati zvinouya futi? Masikati chero dzimwe nguva ndisina kurara, dzimwe nguva kana ndakagara kuchikoro nditori muklasi ndakunozonzwa madzikiro ekuti something chandiri, kana kuti ndichitofamba zvezviya murodhi, ndichifamba masikati. Uchifamba murodhi? Zvokuvinga uchifamba murodhi? Ndofunga mukuzvinzwira muri Zimbabwe. Mukomana akati mimi mune masocial media platforms anokwanisa kundisvitsirawo shoko iri kuruzhinji rweZimbabwe ndiwane kubatsirika nawo, kunyangwe nemaporofita. Asi kuda kubatsirwa nemari kana kuti nechii, but ari kuda kubatsirwawo nemaporofita nevanhu vaMwari, kana zviri zvechivanhu poitwa zvechivanhu. Asi mukomana ari kutaura kuti dambudziko rake rane almost 13 years asina freedom. Anoti zvinhu zvake hazvisi kufamba, akabata mari anozongowana mari asisina, akada kuroora kana mukadzi unaye akada kuroora kana mukadzi anongoona ane mukadzi wake wekushandiswa. Saka zvinhu zvinoda kubatsirwa mukurarama kwedu, because ndakatarisa 28 years. He's still young, mwana mudiki. Saka idzi nyaya dzatete Tilda, I think akambozama kufona but vaisadaira foni. Saka I think nokuda kwekavinhu kanaka vanova vachamutsvaga nekuona kuti abatsirwa mukomana, because izvi zvinotyisa, zvinoyera zviri kuitika kunzvimbo yekwaMukonde Chiwiti. Saka hamenoti ungatiudzawo kuti vabereki vako vakazvitambirawo sei pawakatsanangurira nyaya iyi? Vabereki ndichivatsanangurira zvaingovabata panguva iyoyo kuti sekuti ndavaudza, asi simba chayo yekuti vaite kana kuti action dzekuti vaite zvekuti nini ndibatsirike pazviri havana. Ndonga mungoona pamakore aya zvasvika zvasvika 13 years,
hapana kana vakamboita action. Hama dzese ndaingodzi-approacha, even vamwe vazukuru vangu kana nevamwe tete vangu ndo zvakamira zvakadai, hapana munhu akambokwanisa kundibatsira pahama dzese. Vanenge vachiti chii? Hapana zvavanototaura zvinoenda mberi, nekuti kuona mukataura zvinhu zvinongoramba zvakadaro pasina anokubaidza kuti achomwari padambudziko rako reriye raunotaura reriye ngatibudai so. Kana uchiona vanhu vasingadaro hapana action Anofunga mazvinzwira mhuri yeZimbabwe. Ini ndaita mutete panyaya idzi, but ndangobatsirawo kuti nyaya dzake dzisvike kuvanhu sevanhu vane maplatforms wane vanhu. I think ndichamubatsira, tichaisa namba dzake paskrini akaita nyaya dzake. Tinotenda nekuona kwamaita video.